Tinokutambirai kunhau dzomanhoko ana Manduwe dzinove nhau dzozuva rogumi noina mwedzi uno waGunyana. Mutongi wedzimhosva aive paMutoko Jarius Mutsekwa kwai adzingiwa basa. Akadzingirwa nyaya yechimanjambudu yaainge aita. Akachinjirudza gwaro romutongo kuti riite zvakanaka kune munhu anga abatiwa nomhosva. Bato reMDCT riri kutoda kutopedza kushanda kwemakanzuru ane bato reMDC Alliance. Kureketa kwaNyasi, Guminomubodzi wabisiwa muHarare makanzura, kuwatanhatu wakabisiwawo Bulawayo zvekutoti hurumende yakutofunga kutoti ibenhutse pokare makomisheni akamboisiwa ana Sekesai Makowarara. Nguva dzokushanda dzaingidziwa nohurumende. Hurumende yati kubva nguva dzonhanhatu nochidimbu kusvikira nguva dzonhanhatu nochidimbu dzomanhoko vanhu vachabvumiwa kugotekaira nokuita zvese zvavanoda. Kanzuru yeMasvingo yati ichagoita tsvakurudzo yayo panyaya yemamiriro ezvemari padandemutande. Izvi yatoti ichada kuita nokuti vanhu waribe kana kubvumidziwa kuti wasangane nekuda kwedzihwa mupengo. Ichaita padandemutande reWhatsApp pabodzi po nereFacebook kuti vagozive zviri kuda vanhu mumamiriro ezvemari. Heno kwedu kuti vachagodiiwo kumabuja. Mutungamiri wevafundi wepazvikoro zvepamusoro Takudzwa Ngadziore kwai apuwa abvumiwa kuti atongerwe ari panze pojeri akanzi akubhadhara mari inosvika zviuru zviiri zvemadhora omuZimbabwe. Wamwe wapfumbamwe wasungiwa pawanga waenda kudare rodzimhosvakwo. Paribe zvazikana kuti wachagopuwa rini mutongo. Wanounga goridhe zvisiri pamutemo watambisa tsotsa mhuri dzokuMatopo-Chapo uko wakange wambodzingiwa. Paane masvondo mairi padzingiwa wanokunga goridhe zvisiri pamutemo ende wabva wabenhuka nomapurisa akatosunga wairi. Wamwe wawo wanogara kuMatopo-Chapoko waakutogara mumakomo nokusha kusungiwa. Mauto enyika aenderera mberi nokuisiwa munzvimbo dzinogara vanhu vakawanda. Nhasi vanga vari kunzvimbo yeGlenview 8 uko vanga vari kunzi vari kumaira nokumema mema kuti zvii zviri kutekaira pamisika. Ichokwadi kuti hurumende kana ine chekutya ndizvo inoita izvi. Toringa dzopasi rese. Nyika yeMalawi kwaiyamisa kutengewa kwomotika dzinotakura vahwere kubva kuZambia dzinosvika 35 dzanga dziri kunzi dziri kuita mari yokuAmerica madhora mamiriyoni mairi nomazana mairi ozviuru zvokuAmerica zvo. Aimbova mutungamiri wehurumende yekuSomalia agoreketa kuti iye ada kupindawo musarudzo dzokuita mutungamiri wenyika yokuSomalia yo dziri kuitiwa gore rinouya. Ticharamba tichingoringa kuti tizive kuti zvichatekaira sei. Mukahatikidzwa kanyasi, nyika yomaIjipita yareketa iyo kuti yabata wanhu wanga wachitekaidza zvisiri pamutemo nhengo dzowanhu. Wati wabata nhengo dzakawanda dzowanhu dzanga dziri kuda kuendesiwa kwakasiyana siyana. Wazhinji wawo waribe kana mapepa okuti wagoite zvawanga wari kuitazvo. Heno kuti waridzo nhengodzo wanga waribe kupondiwa chere kana kuti wakaita zvokudini paribe ari kuziva pari zvino. Takadaro mabi angu togumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe wonhau.